Sikudzai uso wenyu Sikudzai chiso. Kunyanya wana wadiki msatalise mulobatisa baba na ambuya kumusho. Hapa munda kachemelewa ambwera azungurire hapa sipejo aimapo. Zvanzi kana munhu achinge ashedzwa anouya otenderera patsvimbo dzasekuru apa odzoka omira. Mambo fara. Manzo ere mashoko aya. Pana nango dzina kuchoka pasipejo pana munhu aitwa Catherine Zuru ari kwari kaponi. Pane rimwe zita riri kubuda pagirazi apa pane munhu anzi Christina Zuru aripo here vana? Wera uzungure pasipejo. Uya utenderere pagirazi patsvimbo. Kuno kupresa. Zungure kapoipoia. Tenderera pa kapoipoi kasekuru. Vari kutenderera sekuru azukuru wenyu. Gava tenderera. Vari kutenderera azukuru wenyu sekuru. Vatenderera sekuru azukuru wenyu. Iyo msikana. Imani meno. Mira ipapo, mira ipapo. Zvambakaita izvo. Ndikakuyangana kuchoka Musozi. Zvanzi nasekuru vakakutarisa vari kuona uri kuburisa Musozi. Ndikayangana pai paripi. Vakatarisa hauna baba iwe. Ndiyangane mama paripi. Vakatarisa amai hauna zvekare. Iwe muzukuru. Apa ndikayangana waita ngati mutu waikoiwa navo. Apa sekuru vakatarisa vari kuona kuti iwe uri munhu yakakura achichengetwa naambuya. Apa voja rafiriseri. Saka kutaura kuna ambuya acho wekuchengeta wakafa ndizvo. Sekuru. Apa ndikayangana tupi yako nawe tupi ya bwino. Kana ndikakutarisa mwiri wako wawe munhu arikungorwara ndizvo. Sekuru. Upatire dzese musana mimba pachifuva pakubaya. Pachifuva panokubaya, mudumbu munokurwadza, musana unokurwadza ndizvo. Sekuru. Zviri kubuda pagirazi apa. Pana mundu andikuona achita ngati adaferwa chaka chata muna Juni nyani. Adaferwa na mwana. Ndiani ari kubuda pagirazi apa akafirwa nemwana gore rakapera muna June. Wamenda koshiwa sekuru. Wota izwei mwana wa butu wangu. Mwana hard life mwana wanzvadzi yake inonzi Taizivei sekuru ndiye akafirwa gore rakapera. Apa rukoni. Aripo sekuru. Auya sekuru aripo. Nguria. Tendera tanga utendera tsvimbo zo. Kana utenderera omira ipapo pane vamwe vako. Iwe murabaji una ngazi? Naiwe mkomana une mukadzi here? Mukadzi. Ari kuponi? Ari kupi mukadzi wako? Famba muzukuru wangu utenderere pakapoipoi.
Tendera mzungu. Tendera zvikati. Ima pana mamuna wako. Tendera namba tendera. Tendera. Tendera sekura. Uchimira pane murume wako mzungu. Iyo mtsikana. Naiwo mtsikana. Apa ndikayangana pasipecho panga. Sekuru akatarisa pagirazi pavo kapa. Pakunembe watu mawara tung'ono tukutamanga asi pakunembe wataizive. Taizive unomuziva? Pari kunyorwa tumavara tudiki. Asi turi kubudisa zita kuti taizivei. Taizivei ndiani nayo? Ndini. Uri tani mtsikana? Uri sei hako mtsikana? Apa yangana iwe. Apa kandikayangana apa. Una mwana? Ndakakutarisa izvozvo une mwana here? Andina. Yangana apa padongachita mwana achifiriseri. Apa yangana udachita masiku. Nawo kupita kumasiku yana mama. O ateka kumasete manzi. Kubva pakufa kukaita mwana wako wakazogara iwewe zvekusvika kuma7 manzi usingaendi kunguo dzako kunoendwa nevakadzi uku ndizvo? Shuwa sekuru. Apa yangana apa. Ukuchita ngati udapita kamozi basa. Apa kusvika pari zvino ndasekuru vaona pagirasi ava kuti unenge ukaenda kunguo dzako kahwani chete kubva gore rapera muna Juni. Apa iwe mamuna wache. Apa ona kumenyesewa zvinhu zva usiku apa warepera kubarisa msikana. Saka iwo murume wacho hona apa wakushandiswa nevakadzi veusiku ndo kuita pungo ukarara navo zvekuti iko zvino mukadzi wako wakutadza kumupa nhumbu. Mundu angakuimirei pakane ndukoni. Saka sekuru vachikutarisai maita pwere dzoga ko vabereki vanokwanisa kukumirirai panyaya dzavari kupi? Nherera zvichengete. Apa ndikayangana pakunembe ati mazviona chani? Zvanzi apa ndikaverenga pagirazi apa pari kunyorwa kuti mazviona chiko izita remunhu. Ngamai wangu sekuru. Iwe uri chii kudungwe naye muzukuru oya? Uyu mwana wangu uyu mukwasha. Oh. Saka mazviona ndiani? Ngamai akabereka inini. Ndambuya vataizive. Chabwino. Mungakare pakonde muzapita muno tingangano tingachititani? Hari nasekuru mogara parutivi apo mozopinda mudare mozokurukurirwa nasekuru na une nhorondo zviripo paupenyu hwenyu hwamuri kurarama manzi vazukuru. Mufuna kuti mutandiziwe muna bvuto kwene. Hanzi nasekuru vari kuda kuti vakubatsirei nekuti mune dambudziko chairo hombe. Mukumva fara? Manzi vamashoko atasekuru. Ndimi ana Zulu? Ndimi ana Zulu here. Chabwino. Zvakanaka. Maoko.